stipulation. Yes, muchakaula. Ndeizo anoita Mesaya. Abandaka mufalo uyo uli nawo kapane zaitika zikulu chete. Taula tinzi kuti chichaitika. Amuna kadata ndesaka muli kushamisika kuti se ndili kufala. Amuna kuona izo akaitika pa page le Eliana Makombe. Uye Makombe uye takataula kuti muliziwe Makombe building. Ni mulume wake. Wali kulonga in fact wakatolonga kale chi concert. Not grateful experience. Naimi tinogotaure chiko pachinje kuti mukangoronga mukati munosiya matinyepera panapa. Tiri kuenda tese zvakazoti mongoerekana mangoti kamai saka mukutiudzire chi ipapa ku HRCC last month wakati abanda iwa wakatitiza futi zvimwe zvacho hazvidi kushaya data. Enda ipa page le Eliana Makombe kapane information yakakwana ipapa. Pakanzi chi akatotaula kuti tiri kufanira kuenda tese uko. Inine ipapa madiliwa yandipo asiri ningoziva kuti niri kuenda. I'll be part of you. Musadalo imi. Inini ndichato believe kandatoona coach chayo from Eliana kuti murume wake kuti ndikuenda kwete zvenyimi. Iwe uri kuda kufanira nemulume wa Eliana kuti zvoita sei. Unyaliriwo my Moses. Inyaya zebusiness ambotaula kuti ali kumuda kana nemiona imigogo abanda musandidaro imimi inja mune pfungwa dzakashata kudaro fungira munhu sirizvo sorry zvinoitaura zveshoya mukutaura iyoyo alright pashow ipapa akatoisa patori nematist alipo ikokoko ali kutoenda ku UK. Iye Eliana achagala alipo kuchagala futi ne Spirit of Praise iye ine Benjamin Dube nematist akawanda kusanganisira Everton Mulaladzi uye anenge aliko futi asi maartist anenge aliko ikoko akawandisa ne uyu Elad Chelai Mambaira Elad Muchelo Elad Chelai ne mukazi wake Charlotte Chinyonga Shaloni Manyonganise anenge aliko futi ne uyu futi uyu Sifo maka Sifo Senowi Ngube anenge aliko futi ikoko ku South Africa kune Sifo wawo kwedu Zimbabwe tine wedu anogala ku Bulawayo uko anoimba zvakanaka Stereki muchanzwa maimbiro ake anoita ali very energetic kune futi Heavens Mutambira akabuluka kubva kudenga Heavens ne uyu futi Minister Mesaya song iyo taimba iyi anenge aliko tichaimba Mesaya tiliko ikoko kuningili ku Birmingham tichibhema Birmingham ikoko ne blessing Jeduthani mweya musene ndinoda iwewe kani aliko futi by public demand ne uyu futi Lebo Segi Gobela anzwadziye uyu Bruce Gobela aibatira Maolias sorry pane ukama iyo apo ndifunge kuti pane ukama Bruce Gobela mulungu uyu Lebo Segi Gobela mutema amene zvakaitika asi anenge aliko Lebo iye anenge aliko ku Birmingham ku ICU intensive care unit aikona the International Convention Center number 8 Centenary SQ Birmingham B1 2EA saka matikesi ali kutowanika ipapa pa event bright saka tengai matikesi event yacho ili kuitwa musi 31 May saka galai mwatenga matikesi yenyu ndawa maartist ese ndataula ingoli fire galai mwakagadzirira atizoda zokuti munozoshaya matiketi musi wacho kana kuti anenge akudhura galai mwatenga matikesi